Makadini mose. Zita ndinonzi Mukwananzi Thompson. Ndinobva mumusha wezvokuitirwa Ward 3. Ndiri murimi anoita zvokurima miti. Munzvimbo yandinobva mune matambudziko anoti kushomeka kwemvura. Nzvimbo yandinogara inopisa, iine ivhu risina chikafu chakakwana, ijecha. Uye kune mujuru unoparadza miti inenge yakasemwa. Nhoroondo yenzvimbo yandinogara inoti miti yemichero haikuri zvakanaka. Ndakambofamba mitunhu yakati rebei ndichitsvaga michero. Asi mugore ra2022 ndakaita rombo rakanaka ndikakwanisa kuenda kuzvidzidzo zvepermaculture design course kuPoret. Zvakaita kuti gore iroro ndikwanise kusima miti yangu. Mugore rimwe chetero muna Zvita ndakange ndakwanisa kusima miti inosvika 2266 inosanganisira mikamba, miwawa, mimango nemicroton. Ndikakwanisa kusima miti inoita iyo 33, 7 mimango, 7 mipopo, 2 miavho, 5 minachis, 5 milemon ne2 microton kubva munesari yangu. Ndakakwanisa kurwisana nemuono unoti miti yemichero haiite zvakanaka munharaunda yatigere. Panguva ino ichange ichiteera, tichange tisingasafambe rwendo rurefu kunotsvaga michero. Tichange tichitengesera michero uye inenge yasara yacho tichaivandudza inova value addition. Tinozodya panguva kunenge kusisina michero idzi. Ndiri kupawo ruzivo kuvarimi vatsva maererano nokusima miti munesari kuti vaitewo pamba pavo. Nepadiki ipapo ndinoona tichikwanisa kudzoreredza miti munharaunda yatigere. Ndatenda.